Pabonde racho changamira. Nengo yarume anga yakakurisa. Ndikarara nawo ndinoita maronda. Andiri munhamo naamaiwa munoona kubagira zvakanyanya ima. Ndanzwa inini nokurohwa. Munovapa bonde here baba? Ndinovapa. Iwe unopuwa bonde? Zvinotonetsa. 8 years uchirohwa kwabvira kurefu. Amai, shamwari, uyu mukadzi awo chingani unaye? Wechituru. Wechituru? Right. Chii chinoita kuti uite vakadzi 12? Vese 12 varangokurova chete. Vamwe vakaenderei ndizokupedza. Nyaya bonde. Bonde raita sei? Vari kuti imba yakakurisa. Yo chibaba, yo inonzi Zigo TV. Yes. Msikanganwe kusubscribe, nekushare, nekulike Zigo TV. Echo. Nyara. Sebereu. Amtuwe mama. Ndinda kura kama. Rega ndikudzei. Matare edu ndechivanhu naye ndizvozvo. Toda kuramba tichaatera. Ndakanga ndichiona ndichitaisa ku Britain vachigadza mambo wavo. King Charles andisi. Vakanga vachiita tsika dzawo dzemunyika mavo. Ndinoshamisika kana tiri kunoku tikaita zvedu zvechivanhu munozvishora. Inini kunoku aka ndokanondwa kasekuru kanozikana munhu wese mukomana wese anokaziva ndizvozvo. Ana mai munoziva zvamunoita kana muchizogarapo munoita sei? Munoita sei namai? Muchikora muzura handizvozvo. Kasi azvisi zvamunoita kumba kwenyu zvamunoita muno. Tinoda kuramba tine tsika dzedu nyangwe muchiti dziri primitive but ndo dzinopa kuti tiidentify semhuri yekwabushu sevanhu vatema vomuno muAfrica vomunyika yeZimbabwe. Izvozvo zvizivei baba. Ichi atezvara ichi kana mazoenda kumunovapa but mazana achichadiwa because chinoda chakatsitswa nemari. Ana atezvara vagute noizvi vanoguta nemari pamusoro mapedza kuombera. Pamusoro wemama. Unodai? Pamusoro wemama. Naona ndakagurira dara amai avari kugara vachindurova kumba. Amai api? Apa. Vachindishungurudza. Mudzimai wenyu? Mudzimai wangu. Zvokuti andiri munhamo naamaiwa munoona kubagira zvakanyanya ima. Ndanzwa inini nokurohwa. Saka naura imwe kundinetsa ndezvekuti vakaita 6 years vachirara pasi njira pambedha vachiti vanzwe kana vakarara pambedha vanorwara. Ndakatomboendesana kuchipatara. Nyaya iyoyo. Saka nyaya iripo ndezvekuti handisana kuchipatara vakapane zvakaudzoona nese pakamwechita mazuva mashomana ndobva vasiya. Saka kubva ipapo ndanzwa nokurohwa. Ndozvandakakwira da kuti ndanzwa nokurohwa please. Imwe nyaya vakataura kuti hanzi imba iyi yakakurisa. Ndosaka zvikunetsa. Saka ndosati bhengise kuvakuru kuno. Ndindanzwa. Munogara uri baba? Togara ushamba good mind. Shamba good mind. Kumusha kwenchako ndokuti? Ni kumusha kwandinobva kuTanzania. Asi ndakazotsvaga kwandibata kuno. Kutanzania? Mavo muZimbabwe handii. Asi kwamunogara hakuna shamwari here? Panova mukambotora shamwari dzenyu kuti vakomana zvibhakera zvapapa zvaniwanisana. Shamwari ndakamboenda kati iyi nyaya yako handimboigona. Zvinotoda kwabushu ndekwainotopera nokuti kwabvira 8 years uchirohwa kwabvira kurefu. Amai. Zvataura murume wenyu mazvizvi? Pamusoro wedai. Taura ichii. Nyaya yavari kutaura iyi nhasi watowedzera zvimwe. Takatoenda kwaSabhuku. Isi tiri vemaini tinogara kumazwe pambuku. Asi dzedu nyaya dzinotongwa kuhoro kumaini. Ndakatozongoona vakaenda kumusangano. Ndakavati mimi chiendai kumusangano ndakabatikana nebasa. Paita musangano eZANU-PF. Vabva vaenda kumusangano. Vaenda kumusangano kuye kwakapera dzinenge 3 days. Kwakazouya vamwe vanonzi Agani, mupurisa wamambo waSabhuku. Zvikanzi ambuya munondiziva here? Ndikati ini handite sei handikuzivei. Zvikanzi ndinonzi Agani, ndiri Sabhuku, ndiri mupurisa wamambo. Ndikati muri mupurisa wamambo? Zvikanzi muri kudiwa kudare musi wechitatu. Pakati penyu imimi nearume enyu pane amhangara. Ndikati kana vari arume angu munongotaura ndivaita sei? Ndoamhangara nekuti inini handina kuita sei? Handina kana chandamhangara. Chitatu chiye chasvika vakaenda kuye kudare kuye kwaSabhuku kuye kuita. Ndobva tasvika
vakasvika vakati ndiri kuda mwana ndinoshungurudzwa varikuda mwana wei mwana wekuti kuzvara mwana vakati ndiri kuda mwana zvikanzi ndinoshungurudzwa ndinonyimiwa bonde ndikabvunzwa inini zvikanzi amai zvikutaura baba ndizvo here ndikati inini chekutanga nyaya yemwana yavari kutaura ivo havatorina kana mwana munin'ina wavo femiri yavo yese vanotaura kuti havana kana havana kana mwana pavari ipapapa yavari kutaura kuti ndinorohwa ndinoshungurudzwa inini zvokurwa kuti ndakatozwa dzosera vakanditora 2016 vanditora 2016 inofunga takazorwa 2017 kubva pavakanditora handizwe pei yavo inotambirwa kumaini handiiziwe aiwa tanyamatsanangura vati baba ndinorohwa chaizvo namai ndo zvandida kutaura saka inyaya yekadhi yakaitika musi wacho iwoyo ndikati imbondipaiwo chikadhi ndinotengawo mundiudzowo mundipowo kadhi ndinotenga vakati handimbokupa kadhi ndobva vakutyora chikadhi rekubhengi riyeriyo ndikati musatyore kadhi sekuru ariyo komukutyorerei kadhi inini kadhi kana pini yacho tai handitorizivi ndobva vakutyora kadhi riye ndobva ndakutovabata ndikati musaite sei musatyore zvenyu chikadhi ndobva vandibata panapa ndikati sekuru ariyo komakutondidzipa makutondikuwadza zvikanzi dakukuratidza dakukurova ini handite zvekutamba nevakadzi 11 vakabva panapa ndoda kutokurova ndikati aiwa hazvisi zvokurovana kana musingade nekadhi renyu ingogara ine kadhi musariite sei musarityore ndobva vandibata kundikikiridza vandidzipa vandibata ndobva ndashedza mumwe muzukuru edu anogara kuseri ndikati amai hepi ndopavakandizvuzvurudza amai hepi vai vabva vauya zvikanzi sekuru siyai ambuya po chii chaitika ndobva vakundizvuzvurudza imba yedu pane mastepsi so vandizvuzvurudza paye ndibva tadonha iwo ndobva vaenda pasi ndopandakazova unongoziva unozodzosera ndopandakazovagarira vava ndobva se ndavarovawo saka vabva vazvona kuti ndinovakurira ndokurwa kwandakaita navo makarwa kangani kaviri 2017 iyoyo ipa pamwe pacho ndaitotaura handichaziva nyaya yeyu ndichitosvika mapureti tichitotaura navo vabva vatora chisimbi vabva vandirova panapa bvapaita chibundu panapa vachandicheka panapa handina kuvadzosera nokuti pavakandidara ipapo vakazochinjinura vakati akandirova ndiye akanditanga ipapa handina kumbovadzosera ndobva ndatakura chisimbi chiye ndikandikenda nacho kuna vanin'ina wenyu pamba navamwe vanonzi amai mafuraus vachitosvika mapureti amai mafuraus vakati makibhetse muri kuitirei kudai munouraya munhu isimbi here yekurovesa munhu ndobva ndatakura chisimbi chiye vandaenda kuba kwabamunini kusvika bamunini zvikanzi vari kubasa panga pana amainini ndikati inini ndakuenda kupolisi handiti mazviona kuti banguru wenyu tingaswere muno mauya nanini ndine mwana wanzodzi yangu ni hanzodzi yangu indoandega auya wega vachikumbira kuti vanina venyu vave vagare kuseri kuzi vanogona kutibatsira ane mwana panze kana kuti obudisa mbudzi aiwa kuvakurira ndakavakurira musi iwoyo zvokuti ndikuvarova everyday ndo zvandaandisi ndinovakurira asi handicharowana alright amai sorry ndabatira nyaya pakati asi ndofungidza ndokura kuibata inyaya yekurovana ndizvo aiwa kurovana handisishungurudzana handisi kana mbovashungurudza ivo ndovatoshungurudza inini handitosei kana mari murume ndiye akwira dara handiti ati amai vanondishungurudza vanondirova zvibhagero zvawanda ndozvataura murume wenyu kana mukatoshedza vanin'ina vavo kana hama dzavo ndosati toda kuti mambo vazvinzwe nokuti vange vasimo muno paapira wangarohwa kangani nebaba akawanda akandarika kaseva andarika kaseva kasi mukazi yemuchi kumuda
aiwa ini mukadzi anjada ende ndagara pachura mari ndanzwa nekurowa ndagara pachura ko ndakataura nawo kuti vasakurovei inini handikwanisi achandiuraya nekundirova aiwa ka handi mauya kwamambo kuti mupotere mauya kuzopotera tazopotera akutaura kuti imba yakakurisa anzi saka inogarika sei imba yakakurisa imba ipi iyoyi yakakurisa inogarika sei mambotaura amai avo mambotaura kuti baba vati ndinoda mwana munovapa bonde here baba ndinovapa iwe unopiwa bonde zvinotonetsa izvozvi pamusoro ive dare izvozvi so chitsamba chakatouya kudai ndakatovapa bonde ipapa musuna vakaseka munyarara ka ivo vatomhangara kudai izvozvi takatoita bonde musuna apa makaita saka ivo munhu ndikutongokuudzirai kuti wari kunyepa kuti antu vape bonde ayo mira yamai pabonde racho changamira nhengo yarume anga yakakurisa ndikarara nawo ndinoita maronda ndaita maronda izvo nditori nemushonga wandakapiwa muchipatara kuti mumboita kuedza muchita sei muchizora asi stiri zviri kuramba ndikaita maronda ndotombopedza kana svondo kana kuti ndigezi chaiko ndichitadza saka vanoda bonde vanenge vachingoda bonde padhuze zvototi kana patakatongwa kwasabhuku vakatonzi aiwa kautaura kuti unoda bonde padhuze iweyo zvekutaura mukadzi shiwa here kuti nhengirikini une nhengo yakakura vakatobvuma vakati ndino vakadzi 11 vakaenda nenyaya yebonde iyoyo vakati pana vakadzi 11 vakaenda handiwanyime takatoenda kwasabhuku izvozvi sabhuku akati kana zvanetsa munodzoka shamwari uyu mukadzi awo chingani unaye wechituru wechi12 right chii chinoita kuti uite vakadzi 12 vese 12 valangokurova chedu vamwe vakaenderei ndizokubvunza nyaya bonde bonde raita sei vari kuti imba yakakurisa ndozamataura ndasaka ndati inini mukadzi aya pashona ndazvinzwa ko machidi kungoitawo kamwe cheteko mumba wapanguva yekufema bheda tongosiyana mutsvaga mochi 13 bheda nongorarama ndiri bhachura nekuti amai vachandiuraya ko kana wakuda bonde iwe uri bhachura nongogara ndakadaro pamusoro imambo mira yamaiga unogara wakada kusvikira rini aiwa bheda kurarama ndibhachura nekuti vachandiuraya ko ukazoona imwe mbenembei yakachena chena yakabata mushemushe ichipfuura hauzomuti hoya nongopfimba weta uchi 13 panozvikuita nongogara usina mukadzi uchingotora uchisiya mazana azviite andanzwisisa nyaya yataona yekuti mamuchida mwana pavakadzi vese vakaenda makamboita mwana here nevakadzi vese vakaenda ndakaita mwana kumadziva 1 pavakadzi 11 vese ava mune vana vangani navo ndine mwana 1 ari kumadziva wana chigege alright amai muri monyu mamuchiri kumudai nini imba ndinoida unoida amai avo ndatoona nyaya yacho nyaya yekuzviprotecta saka faita yaingamboreka kubuda mani makore mangai muri mesi 8 years 8 years hamuna mwana mesi handina mushando kupi nami pamureu ndikufunza kuti nyaya ida kutaurika zvakanaka handifungi kuti zviri apa izvi uyu ndakutoona mumwe muono anorohwa zvake ana atembo kasi pakurohwa pacho akurohwa munhu achizvipawo defense amai akurohwa kakawanda but iwe unorohwa kabodzi kakuzvipawo defense andizvozvo katitsvage common ground zvokuti baba vaonewo bonde ravo kasi vachinzwisa kuti mune problem handi mune problem imi mutoziva mune problem yenyandi ndingataura here zvakataura sabhuku imi mune dambudziko imba yakakura imba yakakura kana vaona kuti yakakura vanosiya vanotsvaga vamwe kugara vasina kugura imba mambo ndingataurawo zvataura sabhuku vati vakataura kuti imimi mutaura kuti hanzi bonde munorida padhuze hazvisiri izvo mubenyu anenge achine maronda
chitaurai kuti pasvondo mungadiwo kangani, vakati ndoda katatu, zvikani pamazuva api, vakati Mande, Chitatu neSatadhi. Izvozvi ndo zvatiri kuita. Asi ndakashamisika futi wauya kunoko. Kana kwasabhuye kwakanzi kana zvisina kuzoita munodzoka, havana kudzoka. Izvozvi nezuro ndakanga kuenda kunoona mazuva matatu aya mune maporera. Kwakungomanikidzira kana ikoko kuna sabhuku ndakataura. Ndine ndisina kumbopora. Ndaitombogeza nesauti patakaenda kuchipatara vakazonditi musapote muchigeza nesauti munozvikuwadza. Pamusoro wemama. Alright. Frazi chimwe chinhu akanditora vari murwere ava vanonwa mapiritsi. Izvo zvandizoti kukwara kwandinoita zvironda nemunhu anonwa zvinofamba sei. Nemaonera otaura. murume waona ivo vakaenda kunoita nezveutano. Pane imwe ringi inopfekedzwa musoro munhu denda akadaro, zvinoita sekuri zvinoti zvinoreruka. Zvekuti kana pane umwe anoshanda kurodha anogotsinda nereruka. Ndiri kuzwisisa. Kasi ndikuti taipewo kuona iyo inobvuma here? Mukadzi idya sadza iwe uchinatsodzora asanda guta unzi gumira. Baba angu dziriro chaiye maprotector vakatorambavo izvo ndakutonwa mapiritsi akanzi chidzirira nemapiritsi, asi musi uno ndakatonza paredhiyo vachitaura kuti kudzirira nemapiritsi ega ega hazviiti, unotogona futi kubata chirwere. Zvoda kuti ndishandisa futi maprotector nemapiritsi yayo. Baba vari pamapiritsi dambudziko vachinditora atikuita zvakawanda. dambudziko rakaita ndizvo amai vakapinza chikombe ndi pandakasvika vakadzima laiti. Saka pakadzima laiti inini pandakazodzoka zvikana ambuya vaenda ambuya kwamureva mutemo atinoita kana ambuya vakarara mubhedhumu menkwasha hafana kupinda ambo vakanzi vaenda tikatombotonga kwamai gurangu kwamai Maria ndo zvakaita kwana amai avo. Saka ini maronda vanogara achatora saka hapore. Saka ini kwandiri manje inogara ndiri paproblem. Saka ibheda kuti imba itongosiyana. Nai mukuru ndasingada kupinda mune zvakawanda. Mudzimai pamukatora makamuudza kuti munomwa here? Makamuudza imi makazvitambira zvakadaro? Havana kundiudza mambo. Vakatonditora ndikatovabvunza tikatonetsana kumba kwavo. Ndasvika kumba kwavo ndikati mimi inini ndoda kuziva mazuva ano kune zvirwere, inini handisi murwere, imimi toda kuzivana panyaya tiongororwe panyaya dzeutano, tiende pakliniki apa tiongororwe. Vakati inini ndikutotyira iwewe, pamwe wewe ndiwe ungatova murwere. Ndikati aiwa inini kutotaura kutoona kuti ndiri right, makadhi rangu iyi ndoga ndichitoita sei ndichitonoteswa. Ivo vakanditi inini handisi murwere, vachondiita ndichitoti pamwe mbi yangu zvechokwadi ari right semunhu ari kutaura kudaro. Ndobva ndaakuzova kuti aiwa handei kuchipatara pakliniki apa. Vakanditi hanzi pamaini apa bvume kuenda kunotariswa munhu asina kunyoreswa. Ndo pakasvika muzukuru wangu uyu nehanzvadzi yake tichitonetsana nenhau yekuti handei kuchipatara. Uyu ndo pakabva takutsanangura, uyu ndo pakati tete vanonyepa izvozvi endai. Ndo patakaenda tichisvika kuchipatara ndobva ndakutsanangura zvikati Macbeth haunwe here iwewe? Zvika ndinonwa. Pakabudiswa chibhuku chakadai kushamba gold mine. Pakabudiswa chibhuku chakadai zvikanzi unosungwa Macbeth. Enda unogara nemukadzi zvakanaka. Maprotector aya endai munoita se munodzirira. Tikagara dambudziko riripo ava vagare nevakadzi. Saka imimi this is a sad story. Imimi maono danonwa akakumanikidze chiti munoshandisa protector. Vakazopedzera varamba ndopandakazobvunza mubvunzo wangu, pindurai mubvunzo. Munoshandisa maprotector here? Mazviziva kuti muri kunwa munoshandisa maprotector here? Pari zvino hatichashandisa nekuti vakayaramba ndakumwa mapiritsi. Ivo vanonwa mapiritsi erudzwa vanonwa yawo HIV. Alright. Imimi mamai mati munobva kwamureva kuvabereki venyu vachiriko? Amai vangu vari basi kutongwa kwasekuru. Baba hapana?
kwanza dzei ndakazvarwa ndiri wani ndina hanzvadzi yangu yangwana mwana wamuna wamai yangu kumba tikatendei kumba munogona kuenda kumba kumusha vakatonditorao ndichigara muno mushamba munopokuendera ndaishanda munopokuendera muno mushamba kana mabva pamba bo amai wangu sacheme mira iwe ndokuripisa futi iwe wakaipa stereki iwe wakaipisisa andiri kunzwa uchitaura zvakawanda amai vangu vari zvino anogara nomumwe murume vanogara naye saka datotorwa nemwana mukoma murume wetu aende kumusha saka ndaitozvishandira kandisisa aishanda ku unonzwa achitowa kuwe pachipatara shama komena anoshanda here iye anoshanda hamsachena yamai alright chimbosumukai mugari kumashure asi vachisumuka zvainama mamboda maonera ngwanda kuti vasunungu homumwe achisvika because 8 days dzaagara naye vanoda kubhadhara kuti vachiwanawo kuti vanobatsirika vapa ndiri kufungidzira kuti vanochengeteka sei tisanati vambumira nokuti zvinonzi kana vakabva ndiri kuona vasina pokugara pakanaka saka ndiri kufunga da kufunga nezvavo chimbosumuka hei uri mambaro wanzwa usaende iwe tatigarai muno takusvika kupedza nguva amai mama ndakaenda kufunga asi nenda murowa nemiri murume momuda ndinomuda nekondisheni iripo iyi handisi kurambanisai ine handisi kurambanisai are you safe muri safe ndiri safe asi kutaura murume wangu asi ndine ndichitomubatawo zvakanaka shamani unouyanga chandisi kuti mukadzi uyo abve pauri anonobva kana andozoti yakuda number 1 iwe waiziva kuti urarama uri pamushonga hauna kuda kubudira mumwe wako pachena toda kukuripisa iwo afana adya zvokumusha kwake mwana wako muzvakanaka naini muisirei mombe nembudzi zvinoenda kumusha kwomukadzi nokuti achamuramba izvo zvandakada kumhanya kunomuramba aienda asina chinhu mukadzi apaswa chirwere isu hatidiwa narekilesi kudaro ende mombe nembudzi ndatoisa zvishoma munodeya amai nokuti mukurarama kukondishini irimo tinoda mombe 2 nembudzi 2 kadhi rebhengi ndoana mati kadhi rekubhengi ndoana aiwa handakuzanya kadhi rebhengi ndikutaura zvepamutemo iwewe ndikuchaziva mabhadhariro paisire mombe 2 nembudzi 2 namari mukadhi anotambirawo vanopiwa keshi mazano makadhi asi kushanda inde hanzvadzi yangu anoshanda pamainaripo iwe unotambira keshi kamazona wakangoita zina basa ndinoenda kuhuman resources ndoona vanhu varipo vanotungamirwa naajamu ndizvozvo asi ndinde mukuru wenyu ndoda kuti tiwirirane mombe 2 nembudzi 2 zvinobhadharwa sei nakumbabvundoda wakubhadhara yekutanga nenge ndakuyaka kuno tinoda mari isho yako kasi mombe imwe chete nembudzi imwe chete zvinofanwa kuenda kumusha zvichiita sei zvifamba nokuti hamuna mwana mese hatina mwana ende handiosi kuona pane intention yokuita mwana tirikutobvisa mundira muriwo ipapo saka ndinoda kuti mombe imwe chete muise $300 mbudzi $50 it's not enough. There's no compensation for zvinhu kuita kuno munhu hatigoni handizivi ndikati chii hatigoni kukompensata mwana uyu akubata zvakaoma
Ari careless munhu. Besides that, he's very careless. Misire mombe tikaiti $300 apazvitaita. Mise 350 pamombe, $50 pambudzi, $400. Obvisa imwe mombe inofamba nembudzi. Unotaura ndazvitenga. Handizvozvo. Todaidza mukomana wedu ozoona zvoenda kwaMurewo. Kana kuti unoenda kuzvitengera kwaMurewo. Vanodzoka kudare kuno zvinhu zvabviswa. Zvinhu zvese zvinofanirwa kuitwa within the next 3 months. Wazwisisa? Saka $400 zinoya kuno. Mombe nembudzi zvinoenda kupi? KwaMurewo. Pane hama yemukadzi here iri muno? Mazvinhu zvandataura. Mombe inotsika inoenda kumusha kwani? Nembudzi yayo. Hadzi. Zvikotora zviri kudhara. Mombe nembudzi zvinoya pano. Zvemari ita $400. Akaroora here? Hana. Akabudzira tsvakiri kunombona. Kumbonani? Alright. Zvazvache zvandapedza nazvo. Amai, endai kuchipatara. Vanhu kana vachisangana pane mwana umwe mushonga munoudzwa zvekuita. Pane medication inotorwa for 30 days. Kasi handisi kuti unoshanda here muchimboita maronda. Papandisi, but inofanirwa kuti shande. Zvakuda utano pakudzi. Makaenda pashamba. Munoenda mesi. Uya notora kuti mapirizi ake. Pashamba mai. Endai pawadzanai pahospital. Unobatsira. Kuti ndakabva kwamama. Handizvozvo. Ngazvitoi pachipatara. Muwaudze nyaya yenyu. Zvoda kuti pane medication inotorwa for 30 days. Inoshandiswa kana muchishandisa kana uyo asingadzivirira. Handizvozvo. Madamu mumwe wararama naye. Kana kwaita mhirizhonga munodzoka kudare kuno. Sumuka imini. Eno unosaina zvita murongo wako iwewe. Marwadzi vanhu vaita nemazvo vakuti ndotsika yenyu chaiyo.